Aiwa, no. Takamira sei uye muri kuenda kupi? Nhasi takabvondoka takuenda kungozi yekuMozambique. Live tiri kunoitora kuMozambique kuya kunosvika kuZimbabwe. Iya yamakaona yatete vaya vekuuraiva vachirepwa vaya kumhiri kuMozambique ndo kwandakananga izvozvi. Alright, ndapi mashoko amungada kuudza kumhuri yeZimbabwe kuti imi tinongozwa vanhu vachiti shumba yengozi. Ndapi mashoko amungada kuudza kumhuri yeZimbabwe? Nekuti kune vakutonyepa kuti tisu vana mukotsanjera vacho. Chandinoda kuvaudza kumhuri yeZimbabwe, mukotsanjera chibaba ishumba yengozi. Musauraya. Nyangwe cross border tinopinda tichinotora ngozi tichidzosa kumba kwayo. Asi yambiro yangu kune vechidiki regai kuuraya. Musatambe muchiuraya. Zviri kurwadza zviri kubuda mumafoni kuti munhu aurayiwa kandwa apo. Vanhu vauraya varuda mari wadai. Hazvina kwazvinoenda in 3 years time, 5 years time. Mweya iyo inenge yakumuka. Sisi tiri kuti pasi nekuuraya vanhu. Ngatiregei kuuraya vanhu. Ngatiregei kuuraya vanhu. Makadi enyu adovatari tinokugamuchirai pano panhepfenyuro yenyu yemunharaunda yenhimbe FM. Nhasi tina sekuru mukotsanjera muno munzvimbo yeMozambique. Sekuru tinokugamuchirai. Makadini henyu muri yeZimbabwe. Inini nderirai. Tiri murwendo rwekuenda kuMozambique. Kunova kune nyaya yakanetsa yamakatomboona iya ndakuendera kuMozambique. Ndichinobata basa rengozi yatete vanhu mabhinyaya akauraya tete vakarara futi naye vachitekeresa kumabhizinesi. Nhasi ndiri kuendako. Ndakamboenda kurondo rwekutanga ndikadzingirirwa, ndikadadirwa, ndikatukwa, ndikatsvinyirwa, ndikarambidzwa kunoita chiwano chandaifanira kunoita. Saka nhasi taakunosvikako Mozambique tinobata basa redu zvakanaka, tonopedza zvakanaka, tichidzokerazve kuZimbabwe zvakanaka. Tida kuvachenesa vari kurwara, vane hama dziri kuMozambique, vane hama dziri kuZimbabwe, both of the sides. Tida kubatanidza dzese dzibatsirike dzinge dziri dzinopora. Tiina mambo edu Huwa Mutasa, crossing border to Mozambique, coming back to Zimbabwe again. Maita basa sekuru nekutsanangura. Saka patikapedzisira sekuru tainzwa kuti pane zvainetsanetsa zvatingati kana zvimhingamupini. Saka chii chazoita kuti chirongwa chichibudirire nhasi tive pano nhasi? Ichokwadi zvimhingamupini zvazvimboripo, kusabatana kwemhuri kwanga kuripo, kupokana kwanga kuripo, asi nokuda kwekugara pasi tichidzidzisana navanhu, tichikanzirana nevanhu, vanhu vanozobatana. Tinotenda kuti vanhu vakanzwisisa uye vakazvipira kuti vagadzirisana uyatete seukanganisana kwavakaitirana paukama. Regai tikadze nyaya yatete zvakaitika ende ndotenda vechidiki vakatambira mayoung generation vakatambira chirongwa ichi kuti ngatigadzirisei kana takauraya ngatiripei kuti vana vedu vagare zvakanaka varege kusiya matambudziko. Zvakatombonetsa chokwadi vanhu vachidaidzwa kudare kwamambo Mutasa to and fro. Vamwe vacho nanhasi vakachangopidigura majoki asi hatidzori chimboka nekuti gudu raburuka mumuti, tinenge tichingoenda mberi chete. Aiwa ndizvozvo sekuru. Saka taudedu kuninda kunopendera kahurukuro kedu, mungadongotiziviswa here kuti zvonzvo urongwa hwacho hwakamira sei, mutambo wacho wakamira sei? Ichokwadi mutambo wacho uri kunodai. Tikunotangira kuMozambique wakafira munhu, ndokune gohwa rake futi kuMozambique. Toita chiwano chacho ikoko, tosimudza mweya wake, tochidzoka kuZimbabwe kudzinza rake chaiko kunova kwaakabva, kune hama dzake futi dzimwe dziri kunoko. Tonosvika futi ikoko tichichisa futi mweya imoyo, ndokuti dare rengozi rapera, vanhu vachizopairwa, vanhu vachizogezeswa. Muchange muchizvionera live on the show. Ndakananga Mozambique ipapo, Mozambique ipapo, crossing border to Mozambique. Thank you.